Day number 3. Mamuka sei mhuri yeZimbabwe? Tinovimba muri kutibata zvakanaka kwese kwamungave muri. Kubva zvashedzerwa ka-stay away taapa day number 3. Day number 1 ndofunga makaona kwanga kusina mota. Day number 2 motokari dzanga dzazara. Nhasi day number 3 sekuona kwamuri kuita. Iye zvinezvo taapa Warren Park roundabout. Hakusi kutofambika, mota dzakazara dziri kupinda mutauni. Tati tikupeka mamiriro akaita zvinhu muguta reHarare. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndofunga munotondera paya kandichikuudzai kuti aiwa, kana zvakapika Harare yatinoziva inenge yakazara mota. Sekuona kwamuri kuita, mota dzakazara, mota dziri kupinda mutauni. Ndofunga makombi muri kuonawo zvakare ari pabasa. Makombi haasi kumira, kunyange zvazvo tiri kunzwa maripots ekuti kune mamwe makombi ari kupiswa, kune mamwe ari kuitwa sei, asi varipo pamugwagwa. It's a normal day. It's a normal working day. Vazhinji vanotibvunza kuti imi mavhidhios enyu amunozotitumira munenge mamboatora nguvai? Nguva ndidzodzo dzamuri kuona idzo. Mukatarisa ku left side pazasi apo munotoona pakanyorwa kunzi 8:32 zvichiratidza kuti ndo pane nguva ipapo. Naizvozvo dzimwe nguva tinogona kunonoka kuburutsa vhidhio zvichienderana kane wifi, mawifi connections, asi nguva dzatinenge tatora vhidhio ndidzodzo. Nyange ikazobuda kuma11 time idzodzo dzamuri kuona ndo dzinoratidza kuti panguva iyoyo ndo zvazvanga zvakaita, nekuti mugwagwa unenge weather unochinja any minute, any minute, any second unenge wachinja. Ipapa hatisi kuziva kuti mota dziri kupinda dzega here. Zuro zvakare dzaitotungamirirwa nemapurisa kuti dzifambe zvakanaka. Ndine urombo kuti mifananidzo yedu haisi kunyatsokubuda zvakanaka nekuda kweposition yezuva kana kuri kuseniso nekwatinenge takatarisa. Ndakanzwa vamwe vanhu vachiti varombo kana vakuenda kubasa vanenge vachivhenekwa nezuva vachipiswa, vakuenda kumba zvakare vanenge vachipiswa, asi vapfumi makuseni vanenge vachifamba zvakanaka. Hapana zuva rinovahanhikira. Hanzi ndokwavanogara kavapfumi, havambofi vakalaitwa nezuva. Isusu Mbombera munoziva kwatinenge tichigara kuti tinenge tichilaitwa nezuva kuenda kubasa, laitwa zvakati nezuva kudzokera kumba vana vezuva. Ndobabirira zvakaita mhuri yeZimbabwe muzuva ranhasi. Ndingati zuva ranhasi neranezuro hazvina kusiyana. Regai tione kupinda kwedu mukati meguta guru reHarare kuti pane zvashanduka here kana kuti ngoma ndiyo vanhu vari kungoenda kubasa semazuva ese, kana kuti vasarudzawo zvakare kugara kudzimba. Drumas Media ndiye munhu wese. Drumas Media ndiye mhuri. Drumas Media inoita zvido zvevanhu pamoyo. Chatiripo kungokuzivisai kuti zviri kufamba sei. Musazoti avo vatumwa neZANU-PF, avo vatumwa neCCC, avo vatumwa naMnangagwa. Kwete, isu tiri kukuzivisai zviri kuitika paground, the exact situation on the ground. Hatidi zvokuzoti zvanga zvichinzi kwanga kusina mota, zvanga zvichinzi dzanga dziriko. Aiwa, tinoda kuti munge muchizvionera. Naizvozvo pari zvino katakupinda muguta guru reHarare tigoonawo kuti zvakamira sei. yeZimbabwe, mugwagwa unopinda muguta guru reHarare. Ndaona zvisingabatsire kuti ndipinde mutauni, nekuti nyange ndikapinda mutauni mutsauko wacho hapana. Ndofunga muri kuona mawandiro akaita motokari dziri kupinda mutauni. Dziri kubudawo hadzo ishoma sesu kudai, asi ndofunga muri kungozvionera rodhi yakaita vanokuti kumanga.
yakazara motokari dziri kupinda mutauni. Ndomamiriro akaita zvino muzuva ranhasi, day 3. Wi-Fi connected. Day 3 ndomamiriro akaita zvino, motokari dzakazara dziri kupinda muguta guru reHarare, asi dziri kubuda ishoma. Toda kukuzivisai chaizvo chaizvo zvinenge zvichiitika paground. Hatigone kukuudzai kuti kwakazara mota iko kusina kana kuti
Ru